Nefarirwa ukande vanhu vakawanda. Andozva tunoita kasekapita 100.4 FM. Live in studio mwanamdara. Progress Chipfumo. Achifamba kana the sound of the motherland. Akamboka chinzigarwe. Andogara ndakazvitaura inini. Ndakatoka mbona kugwazhi. Apa ne vanhu vekuti anenge achibva ku rich family. Apa chikoro achirova, achidiwa nemabhebhi, aine zvese mwanamdara. Abhora achigona zvakare. Ari chairman we Scripture Union. Vamwe vasina kana 1 tarenda. Ushati ko zvinofamba sei? Sorry, gatipinde kamuhurukuro because I'm excited. Progine? What are you saying? Uzapa wati Loshto ndabviswa 3 mazina tofunga kuti amukomana yatanga achada kuuya. Anditika. Progi, uri munhu wokuti ndichitarisa. Uri munhu wokuti haungopepe ma-interviews. Munhu wokuti ndichitarisa ndona kuti one of the musicians wokuti list interviewed ndaitasa paYouTube ndichidamboona kuti wakaita hurukuro nanani. Ndaona ihurukuro shomanana. Why iwewe personally uri munhu wokuti haudi zvekuita ma-interviews? Ndabishambuka uchitondedza. Ndamona. Kuza hapana pandingangoya kurumira pagedhe kuda ukaishinda touya. Ukadedzwa kutouya. Ndoenda. Handisi. Amei kutondedza. Handisi. Saka uri kuti haudaidzwe ndosaka une ma-interviews mashoma. Are you implying that? Uchidimu ndizvo. Handitika. Aiwa tinofara ndozvatinoita izvozvo seCapital 100.4 FM. Wauya panapa nealbum rako nyowani. Album iri ndakati ari kuverenga. Saka kuti ndizive kuti rinonzi Hope kana kuti Hope. Handisi kuyatsoziva kuti udzarinoti album. Maonero anovaitewo. Akafanana nokuzwa ndine nzara. Nzara. Kutaura two different. Iyi one word but kutaura two different. Zvakasiyana. Amene kana one bata ipapo. Yeah, ndizvo. So pana Hope. Ndonibatira zvinhu zviviri. Hope ne Hope. Kana pa Hope yapo ndipo tese tine chishuviro chokuti chete chatabata nemaoko chive nepundutso. Kusanganisira inini wacho. Then umwe anoti ndarota namba ndarota mabhiza awo mazano kune bhora mwangwani ndarota waisiya ndarota manamba zangu akadakara saka it implies both sides. Handiti saka tichitarisa album iri Progi Hope depending nekuti munhu waona sei ialbum rako rechingani rech8 unokwanisa kutiudza uri kuti mamwe albums awaita ndakati kutanga ndakaita nzipakuudza rainzi zvinonzi Progress Sport zvichiterwa ndovatenda zvichiterwa Let Them Know ndobva raterwa neProgress Test varaterwa neProgress Check varaterwa neHold My Hand. Handitika. Tichitarisa mwana wamai pama-albums ako ose awaita iwaya awatipa anosvika ku8 aya raungati the most successful nderipo? Handiti tisitodza kuti first cut is the best. Ine Progress Sport to me ndingangoti ndichisanganisana mamasongs andakaita kuudza. Saka ndikakuti mubvunzo wabvunza uri tsiki. Pakuti mabvunziro aenda ndekuti uda kundisarudza vana vangu ivo. Alright. But muchidimbu pavana vako auka unoziva pa ane maweaknesses ake ane strength yake. Ndizvozvo. Zvakafanana temo masongs okuti uzoti ukaridza nzvimbo dzakadai anogona kuteererwa anogona kuitwa so but kuita mamwe akaridza uptown unoona zvandidza kutaura. Saka unoona product yako kuti iyi ndakanangana noku ndakanangana noku in terms of marketing. Amene uninvesta that's why uchinzwa kuti vanhu museve zvinonzi museve yakatowandira maprice towandira maunza imwe generations inowandira chii waibata aona ndiri kubata. Saka waramba kuti upatsanuriswe vana vako unongedzere kuti uyu. But as a musician, what would you say is your proudest moment panoti apa Loshto ndakanzwa kupenya apa mukeria yangu yemusic thus far mafambiro awaita? Pandakatanga kusanganiswa nemaartist mahombe kuti pano kuti ndichitanga kuridza tega ndaisangana taingoridza usati
tichitanga kubva tichibva college of music tetingorava fana vaifamba vakabereka magitari mutauni kusvika pakamira kuungana vanhu ndokana ndichiudza vanhu kuti I see myself handikuziva kana uchiudza mufananidzo dhibhura I think zvakura manje I could see myself in him because munhu akatanga kupesiwa zvekuridza magitari achisapotwa nababa wake. So it's just he was very lucky and he's very lucky because baba wake is so supportive. But this one was sakatokura topwanyirwa zvinhu zvezve kwatigadzira kuti handizvorumi bye. But still tidzoka panyaya yetotaura kuti first day randakafaranyira pandakajoina uhodza that was the biggest moment. Handiti sati kunonge maybe Progi nyaya yedu taitangira padumbu handitya ngatiende kumavambo. Progi akakurira kupi? Wongotudzoka jeni kacho tadzoka kutaura zvecollege of music maybe kusvika pahohodza apo ukangotipa ine nutshell kuti karwendo kacho kanga kakamira sei. Progi akakurira kupi endichi? Progi anobva kubikita. Abva kubikita baba vaishanda kutriangle kushuga. So mukura vabereki vanozorambana. So along the way a lot of things happen of which the rest is history. Zvimwe zvacho ndozvizva music yangu. Then ndakazochengetwa pachildren's home after that. So from there ndoma ndakazana mafoster parents vakaendesa college of music for me to be where I am today because of those people. Handiti Progi ndokona kuti wataura nhau yakakosha chaizvo kuti vabereki vasiyana ndobva waenda panhingirikini pachildren's home. Unokwanisa here maybe kungotiudza kuti how was life pachildren's home apa tiri kuitira vamwe vabereki kuti vakoshese uvepo hwavo pamwe chete. How was life then? Pakutanga zvairema because you need to adopt. But second zvangu it was better off chikombera in terms of education nezvinhu zvandakazoachiva ipapo. So fact is then the other side tatiriwo vana vadiki vanga so ambitious kuti munhu vazhinji vedu vamwe vaigona chikoro vakaendeswa kuna na St. Ignatius, Prince Edward. Ndikakuti zvikoro chaizvo vachienda vane zvese hapana idzingwa chikoro zvese zvanga chikoro boka. Handiti but ini mistake yandakazi ndakangozofanira magitari vaziya saka ndakaita jump start handinazoiva kupreswa needucation yangu kubvira form 4. So from there ndabva ndaona basa kuona as young as I was ndakumudza kuwanawo tumari. So ndakatofunga ndachaisa life. So kuhohodza wasvika Progi nana Poshia paya. How was the environment now kuhohodza because wanga uri mufana muchibuda paTV muchitorira zvekudaro? How was life kuhohodza now? As I said earlier on kuti tatingoro vana vadiki vanga vari so ambitious. Isusu kuhohodza a time tatina basa nemari tatori nebasa kuenda pastage. Tatori basa kuenda pastage ndioneko kuti ndaita sei but takaenda tichikurawo manidzi akaenda achita sei achiwanda kutaurawo mari takuda sei takuda sei. I think kana vanhu vandakashanda navo kuhodza vanokatira vanozvizvakara even kana vanhu vaitenda kuhodza takatanga in fact ndakatosvika kuhodza tori group ravatoriboka kuhodza vanga vaiva nemarimba nebass guitar vasina lead. Mimi ndakatanga kukuridza lead guitar kuhodza ine ndaisatogona ndakatanga kuzodzidzira ndache ndamubendi. Handiti wataurawo nyaya yandinakidza Progi yekuti taenda kuhodza takubata mari takabva tatochaisa tikafunga tapedza life. What exactly are you trying to say? Ipapo ndezvipi zvimwe zvinhu maybe zvekuti ungati wakaita nekusaziva neupfana and maybe kune zvokatarisa unoona kuti apa I could have done things better? Chii chakaitika paupfana ipapo ukafunga kuti wachaisa nelife? Unoona a lot of things happen in our industry. Sometimes you get carried away as young as I was, as we were. So it needs one
to realize kuti apa ndabo apa ndakaresva. Then you need to correct yourself. Ndikakuti unofana kungodzvanya muti reset button. Yeah, I understand. Because why I'm saying this, ndonzwa mutora nyaya dzemadrugs toriro ineti one time ndambofunga ndozvopedza dambudziko rako kana kuti ukazora uri wakadhakwa kana wakaita sei substances, but unfortunately ndakumudza kuti zviregaisa then kumabhendi uku kunoda futi self respect. You watch your do you know kuti kune vamwe vanotaura about progress vasatambosangana naye ndizvozvo vanototi munhu anenge akanzwa information yaprogress iri distorted, umwe atomboziva kuti progress ndiani. Because what I believe in, my friends, what you know about somebody is an artist, it's his works. Music yako ndintotuzive munhu, then munhu anotozoziva progress, ndiye progress wacho, but anenge anzwa works mudhara. So unonzwa munhu achotojaja senge artist pamahwana. Sorry Paul, ndauta kunge ndiri kukata. Unoona kuti tine zvinhu zvakati sanga manewspaper. Handiti, whilst I was preparing for this conversation, ndabata manewspaper akasiyana siyana. There are a lot of controversies manewspaper imomo written about you. Pane issue yema-instruments aunonzi wakatadza kubhadhara. Pane issue yema-posters aunonzi wakatadza kubhadhara. Pane issue yekuti wakarova fan kune imwe show. Pane issue yekuti wakamborova girlfriend. Pane issue zvakare iyo yekuti I cannot pin on you pakambobuda kunzi progress afa iwe uri mupenyu. Unoona those things mafans enyu kunze uko zvinosvika munzeve dzavo. Saka pawataura kuti maybe vanokujajai vasati vakuonai, I don't think kuti vanenge vari wrong. Ndosaka tichikupai mukana iwoyu sevaimbi sevamwe vanhu vari popular munyika yekwedu kuti maybe munge muchiita sei muchiclarifya kuti zvinhu zvinenge zvakafamba sei, makadzidzei ende zvinhu zviri kunyatsomafamba sei. Hameno kuti uri kunyatsoona where I'm coming from and where I'm trying to go. Takandoridza ugwe gokwe saka isonozari yamai vane magitare unonzwa kuti izvezvi fodya izvozvi kune fodya handikakaroi kana kuti izvozvi handikungwandaro ere kune gold kwada sei. Saka isi time iyo kwaita tengeswa ford inonzi cotton. Saka isi musi waifanira kunge vanhu vakapiwa mari yavo yecotton haina kuenda, vakazopiwa 3 days after taenda. Saka hatina kaona kana benzi unzwa takaona kana benzi ipapo takatongozo zvezvokuti tatofamba takazoridzira mawaitress nevanhu ipapo takatozodirwa fiyo kudzo tata yakombi netrailer nemasipesi. So mufesi muridzi wekombi vatamudza chamani ndozvaitika kunoko tozokutsvagera mari yako tabva ipapo wangu sandina kuziva ndomadhezi atanga maiti chii echimetro tatosvika munhu atondibvunza zviri nice ndotopindurawo honestly. I didn't know kuti mangwana ndichafuma ndimafront page iyo hakusikunyepa. Saka ndanzokotaura nawe yeflop. What is the worst flop yawakamboita as a musician? Ndiyo yacho iyo ndo the worst. And maybe as a musician, what is the worst mistake that you have done in your career, in your life? Yekuti ungati Loshto, when I look back, I think I should have done things better. Inokwandira ndakatora same mistake. Iwo unenge watoita uri chivimbo chokutoti ndikutoenda ndobva nditode mari ndobva waiza along the way wasvika kwekwe pabva papa hapana generator magetsi aenda makurilai nekuti magetsi anoita se anodzoka mumire muchamira half 11 12 ndiani achamira izvo hapana vanoenda kudzimba dzavo. So zvimwe zvinhu unoona waendewo wakatorongeka zvokutodaro one, then wabva wakarongeka futi kudaro along the way futi woita breakdown. So a lot of things happen along the way muchienda kupe sure ukasvika kukanonoka futi unosvika muridzi wesho achikupengera nguva idzidzi kudai so achaotarisa kuti mamuri parodhi pangubva hapafambe mota wani pafamba mota dzakawanda haisi yako chete kuti anoizwa I don't know zvinozofambawo sei kupedzera wacho but unenge watoisawo effort
but vamwe vanogona kuzotora kuti vaimbi vakawanda vanofambawo madistance iwayo, vaimbi vakawanda vanosanganawo nema-breakdown nezvimwe zvakasiyana siyana. But nauya tichida kubata progress ndeyekuti makazobuda sei kuhohodza, maybe take us through the formation now yeband rako rawakumhanya naro, the sounds of the motherland. Kuhodza tashitanda zvipo. Mistake yandakaita ndarekoda soul album ndapota nezvare progress. All right. But hazvina kufamba mushe nemanagement yewo. Ndo pakadzidza chigondoro chachimomo. Ndo pandakatanga kuita zvinhu. So pakutanga ndasina ndakutongo anambofunga ndichamudzinga. Uzvo ndakangoita ndangoita chingori chinhu changu chipasaidi. To my surprise ndaunza chachigondoro chachimombe kutadza kutunga urema wacho. Ndakazotanga kupesura solo Kenya neSouth Africa. 0719-100-404 in studio ndina Progress Chipfumo akatanga nealbum rakaita sina kudhindirwa matsamba kuhohodza rudzi Progress aripo tiri kukurukura nhau dzakasiyana siyana with regards to his career, and I think wo zvakare kwekupesira kati chazenge tichikurukura in great detail about his upcoming album. Hanzi unoridedza zvaunoda Loshto, ukada kuriti hope, ukada kuriti hopo, zviri kwauri. Patiri papo Progi tikuona kuti iwewe wabuda kuhohodza wane the motherland, wabuditsa maalbums akasiyana siyana. You registered a lot of success. I remember ana Japraiser nevamwe vaimbi vane mukurumbira yako zvinezvi vari curtain raisers ako, and in one interview I remember Japraiser achiti ndikakwanisa kuita collabo naProgi I think I would have arrived. Uri padenga denga ipapo, you just went quiet. Chii chakaitika? Yozofara ndombe. I should thank God that I'm still alive. Because like I said earlier on, a lot of things happened to me. But still, Papa, though I'm down, I'm not under. Yeah, of course. Yeah. No wonder why it accolades, and no wonder why we're going to celebrate your new album together. So I'm happy with it. Unozomwana chokubvunza kuti Progi churize. Hey, because Pongo Progi, we all agree. Can I unozvibvuma, I think. Kuti ongori padenga denga and just went quiet. Do you know what you should do? Those most touch and dig. Pane moment of Nintendo, those of where my music industry. So ipapo nosozvudza kuti kudii wazvibvunza mubvunze vanhu. Aiwa, but you can confide in us. Where are you, music industry? Apa ubururi wene mchikoroko. I am there. I am here. And is it? Yeah. So ndopanda tipapenda azodzvanya reset battle. Kati aindika ndidai. Iye mnyanga kwatasa ndiro management team yangu. So loving. Vari kushanda siku nesikati kuti branded kuti. I'm happy kuti uruzvoona kuti ndo zvandotsa. In fact, I soon try. Ona Progi, pakavunzwa kuti muimbi anogona live show muno muZimbabwe, zita rako rinowanika. Pakavunzwa kuti muimbi ane voice rakanaka, ane vocals akanaka, ningirikini, zita rako rinowanika. Pakavunzwa kuti muimbi ane potential yekunge ari kure stereki, but anenge asiri serious, zita rako rinowanika. Should we pin that on management now? Because maybe they are not pushing you more, because in chikurukura nevanhu vakawanda vamwe vanototi Progi is being let down by management. Management ine impact yakadii pakuti Progi adzoke aende palevel rake raanodeserva rekuti every Zimbabwean actually agrees kuti that's where you should be. You know, at one time I'm one of those artists that I don't want to do with my manager. And I should I'm sorry that I'm show that Chipai.
ndinongofona blazi hamuna here pamukani kwanisa kundipfekera ndega kana chidada show na2 Kings kana whoever promoter ndofona ndoga because dzimwe dzenguva iwo Loshto unoendewo about bro utaona $5 you wachaja $10 then upa $10 uyo watora $5 kudai ini pa $5 watora $5 kudai uwe futhi pa $5 pepe ndokupa futhi percentage yako I'm not you are wrong because kwakauya kuchindudza kuti ndo mari ati kuridza ndakafara pandikazozviziva manje trust year basi waiziva ndo zvandakambomira zvese but ndozozviona zvinhu zvacho zvozongondiremera because zvinoenda pafacebook haupindure progi pandakataka kudhila namanager ndakatoona kuti paane change ona manje I don't know ndakupindura but mama unofunga unogona kuzviita wega but uzoona kuti hausokutopasi handiti they admit that was my fault handiti awa ndizvozvo ndinofara kuti management irimo ende management yakateerera ndivimbo yangu kuti management ichatora the brand progi to where it deserves. Tichienderera mberi progi fame mukurumbira unoaffecta vanhu sei? You are in the music industry, you are one of the famous musicians, kunyange zvako wangu wamboita sekuti ende down low. Fame inoaffecta vanhu zvakadii from your experience? Inini hangu hatinovereka zvakawanda overseas muno tinoeclipswa nefan nekuda kwokuti vamwe don't know the difference between being popular and being a celebrity. Saka mwe unofunga kuti as popular zvine mutsauko iri kuona vaiko popular lekui-celebrity mutsauko uri papi? Mutsauko kuti pakuti celebrity rosiya legacy roita sei? rosiya legacy alright popular izvo ndinoona kuti buda apa chamari ndoita fight panje apa chamari kutoti handizoro chamari wakaza pane chinhu chitenda che munhu akarowa vanhu but after 2 days wataita sei? So can you call that guy a celebrity? Saka kana ndinonzisa zvakanaka uri kuti celebrity munhu wekuti anosiya legacy, anoinfluensa zvinhu zviri right zvekuti even asisipo anotaurwa, but tine vanhu vanenge ana masendeke nana chidhumo vekuti they were just popular but for the wrong reasons. Kana ndiri kunyatsokunzisa zvakanaka. Thank you. Ndizvozvo noza pane zvakawanda zvandoda kuti nditaure newo pano kuona kuti nguva dzedu ndo dziri kutiitira shanje progi. Saka ngatimbobata album iri hope kana kuti hope rakakutorera nguva yakareba sei kuti unge uchiri nyora, and what's the message mualbum iroro hope? iriposo kuti baba nekuti amai muna matwa amai kuva nawo kumwoyo handitisi mwana zvafanana naye zvafanira apedza kunyora magrade 7 izvana mombe vakupisa kunamata before that vainamata kuti mwana wangu abudo nepundutso mari yangu yandakabhadharawo school fees iyoyo nepundutso waisa. So ndo pandi kutaura kuti then toya pana baba it's to do a lot of issues nobata mafamilies akawanda in terms of domestic violence kuramana kwabereki asombuzwa baba namutara kutanga baba yabana so ndozvorealize kuti asindeka ndakawirwa nedambudziko iro. So ndinofanira kuisa voice kuti anenzi anzvi anokwanisa kubatsirikana nazvo kubatsirana nazvo. So mukunyora nziyo dzako progi, your personal experience inoplay a role yakaita sei? Because ndikutorealize kuti masongs ako ane chekuyambira vabereki, chekuyambira ana mai ana baba zvose izvozvo, and from nhoroondo yako yawatipa tikunoti something chawakararama unoisa zvakadii your personal experience mumusic yako?
98%. Anditi. Aiwa ndizvozvo 0719100404 anzi Progress ezita rake tinoda kuti aprogress pabasa rake wena nokuti hanzi not kuti aite maissues jawi ichokwadi tinomushuvirawo ka zvakanaka. Then pane message yanamboona panapa yanga yakanzi Progress mwana webhikita. Alright, hanzi chikomana chekubhikita taisa maoko achirandu. Aiwa tinoatenda chaizvo. Hanzi Progress report yakarohwa zvayo, progi imbouyawo kuDZ. Then pana kuti hanzi Progress came a long way uyo, he was my classmate kufio. Ngasiye nyaya yake yekuti takamboita judo 1995 Africa Games, he was a good. Wakamboita judo here osaka zvemhanda izvi waizvifarira uchiri kuzvifarira kana kuti unoda zviri professional? Aiwa ndizvozvo. Progress saka album riri kubuda rini uyezve riri kubudira kupi? kubuda muzwa 18 October. Tuita pa Steakhouse. Bena. Around about Steakhouse Pamanduri. Alright. Tegene na Sulman Chimbetu. Dogas Moyo. When I in the blue band. Sister Sasha Madure. Na Satisfaction. The talking guitars. Namdara Kenzu. Titarisa wangu ndinoona kuti waita macollaborations akawanda tena Felinandi, Ja Praise, Shakata nevamwe vaimbi vakasiyana siyana. Kwauri macollaborations anoreve? Share ideas. And nuna mukasangana muri two ideas and they produce good music. Because ndakatora ini strength inogona kutowana pacollab. But as a good one, I put promo and through my collab. No, Sarah, we unenge wasimuka handiti nguva dzedu progindo dzapera but ndichakuisa pakona mbichana ndechipi chinhu 1 chauda kungotiudzawo chatanga tisingaziva about Progress Chipfumo, chauda kungoenda watiudzawo iwe chekuti hachisati chambobuda mubepa nawo chinhu chinofanira kutrenda chinzi Prog akachitaura paCapital 100.4 aina Loshto chinhu 1 chandingada kutaura kuti ngatikudze vabereki kune mayouth ngatishandei remangwana riri maoko edu, riri maoko enyu. Mutoriro hakuna kwaunotisvitsa. Tarisa ari padhuze nevanhu mutoriro uone pane punduso yedu. Kana iripo pane munhu yero wako mutoriro. Asi kana pasina reset yobutton. Handiti? Aiwa mashoko akasimba chamama. Tinotenda chaizvo. Chopisa, chospaka, chonyerekedza.